Sarura Kids. Mangwanani akanaka. Tadzoka zvakare pachirongwa chedu chiya chatiri kudzidzisana mutauro wedu wechiShona. Nhasi tiri kudzidza mazuva evhiki, days of the week. Monday anonzi Muvhuro. Muvhuro dzokorora Muvhuro. Tuesday anonzi Chipiri dzokorora Chipiri. Wednesday anonzi Chitatu dzokorora Chitatu. Thursday anonzi China dzokorora China. Friday anonzi Chishanu dzokorora Chishanu. Saturday anonzi Mugovera dzokorora Mugovera. Sunday anonzi Svondo dzokorora Svondo. Saka nhasi tadzidza mazuva edu evhiki neChishona. Tinoti Muvhuro, Chipiri, Chitatu, China, Chishanu, Mugovera neSvondo. Saka tava kuziva mazuva edu neChishona. Maita, tatenda. Thank you. Mangwanani akanaka. Tasangana zvakare muchirongwa chedu Sarura Kids apo tiri kudzidzisana kutaura mutauro wedu wechiShona. Nhasi tiri kudzidza mazita emwedzi yeri mugore. Tinotangira pana January. January anonzi Ndira, dzokorora, Ndira. February anonzi Kukadzi, dzokorora, Kukadzi. March anonzi Kurume, dzokorora, Kurume. April anonzi Kubvumbi, dzokorora, Kubvumbi. May anonzi Chivabvu, dzokorora, Chivabvu. June anonzi Chikumi, dzokorora, Chikumi. July anonzi Chikunguru, dzokorora, Chikunguru. August anonzi Nyamavhuvhu, dzokorora, Nyamavhuvhu. September anonzi Gunyana, dzokorora, Gunyana. October anonzi Gumiguru, dzokorora, Gumiguru. November anonzi Mbudzi, dzokorora, Mbudzi. December anonzi Zvita, dzokorora, Zvita. Saka nhasi tadzidza mwedzi yedu iri mugore neChishona. Tinoti Ndira. Kukadzi, kurume, kubvumbi, chivabvu, chikumi, chikunguru, nyamavhuvhu, gunyana, gumiguru, mbudzi, zvita. Maita, tatenda. Tozosangana zvakare mune chimwe chirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you. Maita. Mangwanani akanaka. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tiri kudzidzisana mutauro wedu weChishona. Nhasi tiri kuda kudzidzisana mwaka seasons of the year, mwaka yegore. Tese tine mwaka mina 4 seasons in a year mwaka mina mugore asi mutsauko unozouya pakuti mwedzi inowira mwaka yedu yakasiyana zvichienderana nekuti unogara kupi vaya vanogara kunorthern hemisphere kueurope mwaka wavo yakasiyana inowira mumamwedzi yakasiyana pane vaya vanogara kusouthern hemisphere kuafrica ini nhasi ndichataura ndakamirira vanogara kusouthern hemisphere kuafrica kunotaurwa mutauro wechishona Ndofunga vamwe venyu mune shamwari nehama dzinogara mhiri kwemakungwa. Munonzwa vachiti mumwedzi waJune vekuNorthern Hemisphere kuEurope vanenge vachiti tiri kudzirwa, kuri kupisa, tiri kuenda kumaseaside asi vekuSouthern Hemisphere kuanana Africa vanenge vachiti tiri kutonhorwa tanzwa nechando chando charova chakwidza hamba mumuti saka muri kuona mutsauko wemwedzi yacho ichazoitika asi pese pane four seasons in a year kunorthern hemisphere nekusouthern hemisphere tese tine four seasons in a year mutsauko wacho maseasons anopinda pamwedzi yakasiyana saka tichatanga nemwaka wekutanga first season mwaka wekutanga isummer muchirungu muchishona inonzi zhizha dzokorora zhizha zhizha rinowanikwa kubva muna december kusvika muna february zvita kusvika kukadzi ndo summer season Tozoita autumn inonzi nechishona masutso dzokorora masutso masutso tinoawana kubva muna march kusvika kuna may kurume kusvika kuna chivabvu Ndiyo mwedzi yemasutso. Tozoita winter season. Mwaka unonzi chando. Winter inonzi chando. Dzokorora chando. Chando chinoitika kubva kuna June kusvika kuna August. Chikumi kusvika kuna Nyamavhuvhu. Chikumi kusvika kuna Nyamavhuvhu. Mwaka wekupedzisira unonzi spring muchirungu. Muchishona unonzi chirimo. Dzokorora chirimo. Chirimo tinochiwana kubva muna September kusvikira muna November. Gunyana kusvika muna Mbudzi. Gunyana kusvika muna Mbudzi. Saka ndiyo mwaka yedu mina yatiinayo pagore. Yakafanana kwese kwese kunorthern hemisphere nekusouthern hemisphere asi inouya mwedzi yakasiyana zvichienderana nekuti ugere kupi kwacho. Saka isusu vekusouthern hemisphere ndiyo mwedzi yandakupa iyoyo. Tatenda nekuteerera kwenyu muchirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you for listening. Bye bye.